asi nyika iri kunanga kupi chaizvo chaizvo. Vazukuru ndoda kuti mumbondionerawo nyika zviri kunanga kupi chaizvo chaizvo. Nyika yedu iri kuenda kupi? Auku ndokumawere kwatananga. Isi takutoenda kumawere anytime ndinogona kungonzwa kuti nyika yaguma zvapera nhasi. Because hazviri kuitika. Hazviri kuitika. Tinombobvira takazvinzwa zukuru. Hatina kana patakambozvinzwa kana turikutozvinzwa mazuva iwo anawo. Right. Azukuru zvakaoma. Kana ukasati wasubscribe to this channel mzukuru hapana chekumirira. I kindly ask you to subscribe to this channel. And also don't forget to put your notification bell. But whenever pandinouya nenyaya I upload a video, chete kungo upload a video, you will be notified. And right, ndoda ngoti a big shout out kune mzukuru wangu anonzi Vimbikai Madondo. Vimbikai Madondo mzukuru wangu. Thanks very much for your support. And vazukuru wangu mese, I love you so much. I love you so much. Ne support ya mururamba mchipa pa channel upenyu. And ezve. Right, nguva ikanyaya ndauya nayo nhasi, ndauya nenyaya yemuprofita. Now muprofita, regaende muti muprofita nhasi. Because ari kutaura zveprophetic, that's why I wanna call him a prophet. Right, mukomana anonzi Prophet Passion Panganai Java. Right, apa aitawo marketing dzebasa rake dzaaita. Unozwa kuti vanhu vakawanda havazoti Prophet Passion basa, in fact business raanoita chairoka nobody knows. Kana varipo vanoziva makakomborerwa mutiudzewo. Because iye pachake haatauri kuti business rake chairo raanoita nderei. Akasiyana nemukomana anonzi Boss G. Ndakumuti Boss G Jinimbi. Right, Jinimbi katotoziva kuti ane company yake inonzi the CEO of his own company inonzi iyo mukazvaga munozvowana ndakambozvitaura inonzi Pioneer Gases. Anditi kuSouth Africa munoiwana, muZimbabwe nekuBotswana. Right, tinotoziva source of income. Kana vachizoita zvimwe because isu hatigari navo vakomana, these are big boys. Kana vane zvimwe zvavanozoita zvavo vanenge vachiita vakawanda but zvinooneka ndizvozvo. But kana ari Prophet Passion meno kana pana anoziva business rake chairo chairo. Business rake kuti ndereika meno, but chatinongozoziva ndechekuti ane mari. Well, it's none of my business. And hazvinoimeni. But business randaziva raataura manje nderekuti ari kuda kuita mentor wemaprophets. Hanzi kana uchida kuitawo prophet hanzouya ndizokumenta mentorship yavo yakuprovidwa naProphet Passion. Kana kune vese mafundiswa pano ichidiki vari kushuwa kuzoitawo mafundisi mangwana maprophets. Hanzi kamu ndikupe mentorship mupinde muprophetic wave radai kunetsa. Handiti hanzi ndinokudzidzisai kuti munoprofita sei. So vazukuru kune vane shumu dzekuda kuprofita, kana kuri kuti nda kuona kuda kunhonga tsono, hanzi ndinokudzidzisai online. Hazvisi kunetsa, hamusi kuzoenda hanzi hamusi kuzoenda kustates, hanzi muchangozviitira online. So ndabva ndanakirwa because akamboseka mukomana anonzi Simba Chikanza achimuseka achiti zvoniwo Simba wakaita certificate rako rejournalism online, akamuseka. So this time he is the one apindawo panyaya yeonline manje akudzidzisawo vamwe kuti online chiprofita. So inini mari dzataurwa pamungoti handina hangu, ndanga ndichida kuti ndinge ndinotongoendawo kuti kana zvazoipa mangwana ndine zvimwewo zvandinoziva zvinova izvo zveprophetic, ndobva ndakutanga ungonhongawo tsono. Nyika yakunanga mawere vazukuru vangu, nyika aiwa nyika yakunanga mawere, hambeno kwatanangiswa nenyika. So ndochandako ndingouya nacho vazukuru vangu kuti go for mentorship. Handiti hatisi kuda maprofita asingaoneswi, endai munodzidziswa kuti unoona sei. Ndochandangouya nacho vazukuru vangu. Much love.